We are now moving on to my fractions. So we want to look at my fractions, right? So a fraction is a number which is expressed in the form a over b, where a, this number inenge iri pamusoro ishi, is the top number, ndo inenge ichinzi the numerator. Saka patinotarisa mafractions edu tine inonzi numerator, ndiyo number yepamusoro. Saka on this case a wedu ushu is the numerator, where now b wedu ushu ndiyo inenge iri bottom number. Saka bottom number, number yepasi, inonzi denominator. Right? Saka kuti tive ne fraction, takatarisa isusu types of numbers. Takati tine numbers anonzi integers, tine numbers anonzi natural numbers, tine whole numbers, right? Saka iwewe unofana kuziva kuti number yepasi inonzi denominator ishi haimbofe yakava equal to 0, hazviite kuti ive equal to 0. Saka b wako unenge uchitora integers, asi integers pako hausi kufana kuinclude 0 haambofe akaita the denominator which is the number yepasi, nenyaya yekuti 0 akaita denominator, you cannot solve this equation, you cannot solve this fraction, so even if you take out your calculator wakati 1 kana divided by 0 inokunyorera kuti error, kuti hazviite. Even if you say 2 divided by 0 inoti error, right? Saka ukazoenda mamwe mabooks unozoona pachinyorwa pachinzi zvoni, if we are talking about numbers edu atinoti denominators, manumber epasi, vanotaura vachiti denominators edu anofana kutangira kubva pana 1 tichikwidza tichienda kumberi, but in other cases pane pamwe pekuti munhu anogona kunyora kana denominator yake ine negative number, but properly tinofana kutaura isusu kuti denominators edu anofana kutangira kubva pana 1 tichiita se tichikwidza tichienda kumusoro. So we usually say kuti denominator yedu inofana kunge iri atinoti natural numbers anotangira kubva pana 1 tichienda kumberi. But iwewe, for the sake of our revision or for the sake yekuti pasete confusion, just know kuti zvonizvo your denominator ish cannot be equal to what? Cannot be equal to 0. Haife yakaita equal to 0 ndo chinhu chekutanga chinokukaita mumafractions. So whenever now you are going to deal with the fractions, you will not have any challenge.